Vanhu just hold on. Ini ndiri chimbomirai, chimbomirai kutaura, ndichakupai mukana. Ndiri kutaurira ava kuti azwe madzosero atakaita vanhu eh, ava. Eh, makamboonera akadai? Hamuziva. Saka ndivo zvavanofanira kuti waone kuti chinyi chatiri kuita pano ende tiri kutonga sei handiti ndiri kuvape rutivi rwekuti nyaya yakanga yataurwa mabvemba iyi asi mabvemba takazomubata kwakuya panai mabvemba raide kutonge munhu wafa wakaipuwa ndiyani notonge ropa iro iro andisipo wakaramba ramba kwasvikidze kuti pane munhu wakasumuka paguva wakandii baba yemwana watsipa asi ndakwana sekuru andisunga ndapedze kurova ndake asi mwana wangu wangu ndichazonditsvaka ndizvo zvakataurwa tozvitakati iwewe ndowatore munhu unozi aiuya pano waiziva ani munhu Chienda wamutora iwo. Nekutore murume anogara pabwizi. Pabwizi kune murume wako. Wakati wamuchazomutsvaga unogara pabwizi. Wakaenda pabwizi ndiyani? Ndini ndakaenda chero. Uwo munhu wakaenda kutsvaga wakamuona here? Ndakamuona unozi Kubvunzvatu. Ani? Kubvunzvatu. Kubvunzvatu? Pumhu. Pumhu. Pumhunzvatu. Pumhunzvatu. Ehe. Ndiro zita rake. Ndo zita rake. Wakati wakati izvoni eh, inini handifungi ndosvikireyo ba nokuti soko iri ndakataura nekunga uyu wainge mwana wababa mukuru wakafa uyu wakatsikwa asi anogare jirwi saka ndakataura ndakati hamutishumiwo here kuti taurirawo kuti mwana uya uyu taichengeta ndo zvaasangana nazvo wakati kure pana sekuru wakati svike pana sekuru asati akambaira pakutsvekwa kwaitwe pamusha saka zvazodaro ndakazohamukunda wavo yaya mukadzi uwu wainge akatorwa ngekwanzvatwa ndiyo akazoti ah hambuye kitiwo here parufu rwemwana wayo wenyu haindikati ah ndoyekita mwatitaurirawo here kuti mwana wenyu wafa waiti munun'una saka zvazodaro eh, ndakazotaura kuti hama ndoita henyu asi mwana ngewani uyu ngewenyu pautobva ndasiya zvakadii zvakadaro Nei waiti hauri sei wadaidzwa namambo hauri eh, sei ndiye kwese zvaakataurawapo waingove kutohwitness hwake mazira anoita kuti mwana iyewo mwana haasi wangu kubereka ngewamukoma angu zvakadai zvakadai wochitaura zvaanoziva nyaya yakaitika pachangamire Kamudhara kaa kandoro kaa kanonga kanoti tyiwe. Iye ndoro uyo waitaura wakataura apo. Wakataura apa pachiripirwe waichengete muzukuru unonga anoti tyiwei nekuti akati murume uyu kuuya ndaida kuuya asi murume unouraya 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 ndinofa ndinosiya nangu ndine mwana wabvopinyorwa grade seven izvozvi andinofa Ndakamboedza nekutogona charanga mbire kusvikira ndikati takatotanga naShebanga wacho kutombotaura nyaya yacho akamuka angobvuma. Paakazofara achitozoona vana mukoma akati iwe wapinda wapinda mudziya dzokuira hauzoribudida wanyura ndokuzonditera wakandisina ndagara pana iyo ndoro wacho pamudhara ndoro ndiri kutotaura namudhara ndoro kuti ah eh, tsamba yandakasemba makaiona here akati ndakaiona asi ndaandisipo ngekurwara saka ndiri kudini Ndazwa kuti ndimwi makambouya. Ndikati saka muri kuti kudini? Akati aa ndaide kuenda kucheka kuchitatu. Ndikati achitatu kure imwe muri ndiwasota. Saka wakati wakabata kuti haoraiti ndinouya ikoko zvakati dai ndisingarwari ndobva zvakazokuiswe dai ndisingarwari ndatogade bhasikoro izvozvi ndaitosvika ndoona nechakandoti munhu wakonzondise kwamambo ndiyani. Ndikati aiwa munhu wakuise kwamambo anhu ane dambudziko akaona kuti kuti auye unokutaudzani kuno hazvikodzeri mutemo wenyaya dzakafanana nedzo dzinoende kwamambo. Ndikati ah no ah ndakataise kuna sabhuku. Ndikati sabhuku watakatomusunga akauyawo kwamambo kwacho akati inini nyaya handisi kutonga saka imi muri kudiwa kuti muone kutaudzana nani nevanhu vakashaisha mwana wacho. Ndikati haa ndiri kuuya ndinosvika asi haa ndine zvandakataura. Ndikati ini ndikataura nemi kuti akutonga hatifaniri kuti tongane kana kuti tibvunzane mibvunzo nekuti imwe handizokoni kuipindura imwe mwaziuyawo. Ndopendakati kuzomufonera mukati ndomumeeting paya ndopendakatofonera mukati after 2 hours wachitarise nhambo yendiri pendinomire 2 hours nekuzoromba kaita kuuya pakazonga patiremera asi wakamukari ndiri kuuya ayayaya ekutaure parufu kwekuti mwana ndowedaya anotye mudhara unonga anoti shinge ndobve ikoko ndakazora ataudzane navo naye ndoro uwu asi ndoro wacho makamuona? Ndakamuona, ndakatosvika achitovhutira achitopfura. Ndikati haidi kunopfura nechubhu yemuinayo. Akati haa ndikunotogadzise dembo rangu rakando risi kutemi zvakanaka. Ndoro une chubhu? Une chubhu. Alright. Saka wakati anouya? Wakati anouya asi dai aine foni ino foni haana. Alright. Mai imini tipe tipe munoziye ngeko mamirire ezvinhu. Ndine hanzvadzi yangu yakauya. Zita renyu? Mati. Zita renyu ndiani? Zita rangu Beta Mushipi. Vesta Mushipi? Mwana Mushipi ayo? Eh. Oh, alright. Saka akauye kuno echindi echiuya ngenyaya yemwana wemwana wangu. Mwana wemwana wenyu? Ya. Wakafa? Uri kunetsa. Yasangana. Vane nyaya yavo itori different. Ndini ndimai? Ndini mbuya. Mwana Vanomushungurudza here? Mati. Ndini mbuya ye mwana anokushungurudzai? Eh. No, chimbogara here tichati nhasi tinoti kuitonga asipo. Aripo. Tinotonga asipo. Wora. Gogara henyu apa zvakanaka. Tanga tiri panhau iya yekutunhwa munda ngemuzukuru. Muzukuru here? Muzukuru, mwana wamukorore. Mwana wamukorore, alright, zvakanaka. Saka isusu tanga tasvike pekuti nyaya ikanga yasvika pachimiro yakaita iye haasi kunga akungori ndova munhu wakazviribhizi kuzvidze dare akamuse someone tikaisi kwaudzi pana member yechurch akati alright vamwe kana tichaona kuti toite zvino timutaurire kuti munhu uyu uyu zvakaramba zvichiite nyoka nyoka kudai kusvikira pari zvino panapa zvine tiri kuti tinotonga asipo, tinotonga asipo ba tichipe maconditions edu kuti apa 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 zvese izvi zvizvi namba nyaya yekutanga kutonga kwetinoita asipo zvinonakire awa zvishatire awa ba zvinonakire munhu wauya tikandifi ndiwo ka ndiwo akamangara ka. Ndiwo. Ya. Saka ndizvo zvinonakira iwo handi kunakira kwekuti va ari parait nekuti tsamba yamuda munayo ka munayo ka? Anayo, ndiye nekopi yandakamupa iya. O, ndine kopi, handokutoti iripo. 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 Saka isusu takutoona kuti isusu takurove Mapepa edu anonzi CF isu CF zvinochitaura topedze nhau yacho kuti nhau iyi ndaitaura yapera tichisainira isusu yapera judgment iyi inotaura futi ikoko kuti akasvike pekuti awa munda wavo waakatorerwa ireipfinya dzakatorei munda wambuya ibhinya. Ndaida kuziva kuti munhu uyewo ngewemuno here munyika maMarange? Ngewe wakabve Bhohera. Ah, no, munati ngewekubhohera. Eh. Ini ndakumudzinga munhu. Atikuchengeta mabhinya anotorere zviro zvaanhu ngekureba. Ini ndakumudzinga kuti iye munhu haazi munhu womuno, ende munhu wakamwisisa munhu kuti hatongwi muno munyika muno mamaranga handimudi iye handichamudira muno. Ndakutaurire kumusoro wake kuti munhu ndamudzinga handichamudira. Tati panhau iyi uyo munhu uyo haakwanisi kutora munda wambuya mai ababa ake, haakwanisi kutora munda wavo. Munda ndewaavo vakapuwa pamutemo, vane tsamba yemunda iwo zvepamutemo. Kana deno wanga asitorina tsamba, kana akapuwa nesabhu, ndakapuwa munda wangu, hapana munhu unokwanisa kuabvutira pamunda wangu, kana ngekukona kurima, kana ngemazano, kana ngezvipi ngeipi nzira. Kechipiri, iye munhu uyu haazi munhu ugari muno maMarange, anobva kubhoera and is very rude zvekuti wakamwesesa munhu chakatati uye kudare iwewe, iye kwakutomwisa kwakutsvake hasha dzekuambane namambo. Zvino ini ndakuti ndakumuti munomu mambo munyika yangu handichamudiba, handitogara nemunhu anondirwisa, handimudiba ikopa. Ndinotaurira iwe kuhurumende kwacho kuti uyu handichamudiba munyika yangu. Zita rakanzi naro pacho. NdiElias Chirozva. Awera awasi kutogarisana naani muno zvakanaka. Wazvizwa here iwe? Yes. Ndiwo wakamwese munyika ino. Munhu haakubva nemunda ipi? Ben Tamushito. Ngezvake izvi. Iye ndakutomudzinga nekuti wakamwese munhu muno haasi kuteerera. Dai akateerera kaizve zvaitaura mbuya. Naye haasi kuteerera, wakazviite gandanga. Ati atimugonera. Utati munhu ari vhairi. All right. Zvakaita uyu. Patongwa papenzi apa. Zvakaita uyu waigara kuzoni azwa kuti sekuru afa manje murume wazvo kwakuchiuya kogare pamusha wani wasekuru uya kwamusiye wake ipi iyo kuzoni uyu ndokwakanga apuwe munda wake kwakutsveta uye kopambe uyu manje. Ah, iwo munda wake uri kuzonowa wakapuwa uri. Handichamudiba, ini handichamudiba, unotori munda wake, atonokunotora sei? Ngaatorere matorero ake. Ini handichatomudiba munyika muno. Handichamudiba. Ngaende kubhoera namambo wake. Pamusoro ndakadini. Mutemo womunda unoti kana murume achifa unosara kumudzimai. Kana vana vazosara vanozoringana nokuonana itwa estate. Izvozvo ndizvo but iyewo haapaniba ikopa. Ndiri kutaura kuti vazive kuti uyu haanei nemunda, haatorina mvumo yekunge ari pamunda apa nekuti haasi mwana weapo. Muzukuru ane kumusha kwake kwaanototongwa ndokune inheritance yake kwete pamba penyini. Ini ndakuti ngetsika yakaita kuzvidze dare plus vodomusisa munhu kuzviite gandanga. Handichamuti vamunyika muno mamarani. Handimudi vamunomu. Ndikazondomuzwa kuti uri munomu then ndimutsvakire zvekuitei. Mutsvakire makwara ekumuvhitimaidza ndiwo. Abva aende kubhoere kwake. Hapazwisise zvakanaka. Tapazwa zvakanaka. Tapazwa. Mambogara imi. Zvakanaka.